Ndirege warume ndirege nakatuma na baba. Ana pichoni. Daona ngozi ye mwana. Haleluya. Amen. Rubana na more. Amen. Daona mwana abata moto. Sabisha mbisa. Daona tinangwa chakula kukuta maji. Daona tinangwa chakula kuuraya maji. Daona imi mchipunyuka. Daona numbi zenye chifuta moto. Diri kutisho. Daona mwana atida kupisa kana takapisa imba. Bedroom resera kato. Yani mrume atiswa ne mkazi. Asikutiswa kwa ne mkazi. Mkazi asozoka. Asikutoka kwaita. Mushura meungaenda kunganga. Kunganga kwaenda. Api wabodoro ni mafupa. Api wabodoro ni mabonzo metuma. Banyari bwana sumuka. Nitaure kulewa kwa baba. Nitaure kulewa kwa baba. Natisho. Ino na murume. Nakaisa picha yako na pesa yangu. Ino azindakaisa chi baba. Fikisha mkazi. No vaisha. Izo zakaisa. Rubara na more. Baba tinitaura na washonga nana. Nekuti pane zvakuitika. Mukadzi adzoka. Wotoro iri wakariona. Wotoro ndobvari rasa. Kuvaparaswa bhodhoro. Naona uchigwina samunhu ane pfari. Asi zvinoitika pane imwe nguva. Zvinoitika pane imwe nguva. Asi nguva iyoyo inguva yomumachira. Zvazvatishamisa. Zvatishamisa. Baba atitaura zvishoma. Rekanditaura mashereketero akaita baba. Haleluya. Baba atidi mukadzi akadzoka. Akadzoshwa idi nemushonga. Asi mushonga hausisipo. Mushonga wakaraswa. Yadzimaya. Hati makutiendera kunganga. Ndezvipi zvamakutiitira. Ruvara rwamora. Ruvara rwamora. Ruvara rwamora. Haleluya. Iko kureva kwa baba. Ichokwadi. Zvandipasisi. Zvandisiririsa panyika. Ndaona muchidzokera kwamakarapa. Ndikaona uchizouya nebvudzi. Utambirwa mumatana. Kuti wakarasha mushonga. Ichokwadi. Ndaona kudzikiswa pachina dema. Ndadzwa pachibuda mashoko. Ekuti pauchataura uine mbudzi pachina dema. Kana ukapedza mbudzi ichirarama, chiemo chako chatambirwa. Zvino ndaona wabata mbudzi. Ndaona wati utaure.
ndikaona mbudzi yaita chimeme, ndikaona mbudzi ichifa. Derere maizvishoma, ndaona vanhu vapenyu, hama dzengu mwana wenyu, ndati imi ndimi muroyi, vanoti imi ndimi munoziva zvese, asi babete musi muroyi, muri kutotambudzwawo zvenyu. Ndaona muchidzungaira panyika, ndikaona mwana aiswa muchizarira kutaura kwatiri kuita kuno. Ndaona voti ndezvinodhaka, asi babati kwete haisi nyaya yezvinodhaka. Ndiri kuratidzwa hondo yevanhu vapenyu vafamba kumarinda, asi vachimutsa vachakafu. Ndikaona vachiisa pamwana wenyu, ndikaona mwana wenyu agara mukati machizarira. Baba vanditaurira kudaro, zvatina baba vakudenga ndikuyambusei kuuya kwamaita pamuzinda wababa. Kuuya kwamaita pamuzinda wababa. Baba ndiri kununure. Handi ndiwo akaenda vega kung'anga. Akaenda ega chema ufunge kuti ndaimboyenzera iko kung'anga. Ruvara kwamuri. Ruvara kwamuri. Jehova ukudenga ati ndikuyambuse baba. Nguva yaunoenda pari, ndinguva yaunoda kufara nemudzimai wako. Unobva waenda pari. Withdraw spell. Murume uyo ndichitaura nemurume uyo anoti baba vangu vanga vari n'anga, anoti baba vangu vanga vari n'anga, anoti vanga vari n'anga. Ndiri kutaura baba vasisipo, ndiri kutaura baba vakaenda, ndiri kutaura murume wakaita mbiri yekurapa, ndiri kutaura murume wakaita mbiri yekurapa. Addiction nepamtoko. Nyenyedzine hydro withdraw spell. Yengara baba rati nditaure zvaaddiction vaiva nemukurumbira. Ndati kana nditi vaiva nemukurumbira, ndiri kuti izvo vakadzama asipo panyika. Ndiri kutaura murume waiti kana ari mujere unoburisa, kana kurapa wairapa. Ndiri kutaura munhu waive nemasimba ekuromba, wakabereka vana vake vapfumbamwe. Ndaverenga pavana vapfumbamwe, ndaona murakatira wamarinda. Ndaverenga anokona kuita matanhatu, masere muri vatatu. Iwe nemuning'ina nemukomana umwe chete. Muning'ina wadaona ari kugoromozi kwakatizira amai vako. Mushure mekunge pamusha pakufamba gudo nenyoka, paichinjana gudo nenyoka. Ndaona amai vachitizira kumukwasha kugoromozi. Nyenyedzire ukuzo. Saka mukomana umwe chete wandaona ari kunhonga achitaura ega. Ndiri kutaura kurasika pfungwa. Ndiri withdraw. Haidi velo and America spended one more. Baba ukudenga kuti ndikuyambuse. Ndikuyambuse. Ndiri kutaura nyaya yakatobatwa nevaprofita. Tora machira baba akapisa, asi gudo nenyoka asina kusa. Zviri kufamba zviri kukanyaira mumusha. Zviri kufamba zviri kukanyaira mumusha. Baba ukudenga kuti ndikuyambuse. Ndikaita mumusha baba. Dai baba. Ndana ndiko vanombo zvandiri kutaura zvekurasika pfungwa. Vaning'ina vangu Vari kupi? vari kuberengwa, Vari kuchinjana here. Chii chiri kuitika baba? vanochinjana, Vachirwara zvakafanana here. Chiri kuchiitika? vanarwara chirwere chakafanana. Mapengero ari kuita uyu. Kana uyu akapora uyu, uyobva atangawo kupenga zvakasita uyu. Ndichaka
mwana simuke. Akafirwa ne mwana simuka. Akafirwa ne mwana jitaure mapipi anaona. Jitaure mapipi anaona. We my other how to take you with Rogani? Chua mno kangano wewe baba uli makafirwa ne mwana. Ukangano. Wewe pano yo baba. Uyu afana kupenga huyu. Ufamba ne sangu. Uyu afana kudi kupenga. Haleluya. Amen. Mana chidizo romani. Haleluya. Amen. Rubara ngamo. Amen. Namu ngari ni kusikisa bani. Amen. Nga. Ono firu ne mwana. Ono firu ne mwana leo mama. Ande daga fira mujitsime re. Mukabzaji watu. Nijako. Hey. Daura kayo daura ni. Hallelujah. Amen. Yeah. Naswa sadi bwana. Akunye. Kule simba. Kuza kamkwa mana kakanela. Arwana iko go. Kuweza kumgazoke. Mamuti lechi bana. Yes. Agras ho, wait a second. Agras. Bien. Antes. Oh, get your shape. Amen. Hallelujah. Ili soja nakatumwa na baba. Amen. Ili soja nakatumwa na baba. Amen. Hallelujah. Natima na kafa. Atuira mujipime. Shangu wa kuna yakomvura. Hasari pamusha. Pakati pesitombo. Dirigusumba. Usari kwa zimba. Kuneka jipime. Kanisha mvura. Kana mvura naya. Dirigutaura musha. Wandara titko na baba. Une murume akafa. Akagara pamadziro amba. Imba yekubikira. Mafira akaita. Naona pachuya shiri. Asi shiri ya inotora huku. Naona shiri yo. Ishibata huku. Nikaona ishidambura. Musoro kwao. Mutumbi kwao. Nikaona muruma. Agagere. Pamadziro pepa yekubikira. Achibata huru yake. Achitinda dzipwa. Ndirikutaura munina wa baba wako. Nichako. Wakafa usinakana mkazi. Wakafa usinakana mwana. Kana nikiwereka kumakore anapiwa na baba. Ninawereka makundana na mapumba wamwe. Wakafa usinakana chipoza kwa chanumbu. Fatina. Nilikulewa iko pa spesua. Nilikutaura muruma afira mumusha. Angati chenge kwa mtapenyu. Kugara di baba wako. Atigara ni mkoma. Na maikuru. Mukatuwa mkoma wako. Wangu isha. Anijebaiwa nilizo jarakatuma. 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 Kana muna chifira mvura.
anotarisirwa kuti asvipe mvura nekuti anenge achinzi afa achinwa mvura. Ndino ndiri kuona mwana haana kana kurutsa mvura, ana shoma zvayo. Ndiri kutaura mwana akavigwa asiri mubhokisi. Ndiri kutaura mwana ane makore mana akararama akaenda kumakuva ari mumachira, si machira iwawo, akaenda achiyerera ropa. Ndiri kutaura musha wafira murume wakagara pachidziro chemba. Haleluya. Amen. Ruvana vamore. Amen. Haleluya. Amen. Ruvana vamore. Amen. Baba okudenga tilitaura newe. Baba okudenga titikuyambutse. Uya kwawaita. Wauya pasambukora baba. Amen. Oshi. Pane umwe akagara pasi ari kuti handidi kusumuka. Ngava ndinongedzeko sei vati vakafirwa nevana sumukani. Kune umwe akagara pasi izvozvo ari kuti izvo ngava ndinongedze ko sei vati vakafirwa nevana sumukai. Haleluya. Saka rega ndimunongedze. Ndiani ari kushadziwa kuti muringai? Muringai. Nai baba wako mwana handiti akafa akafira mumaoko maambuya vako. Handiti wako mwana akafa akafira mumaoko aambuya vako. Ndiri kutaura kuti wose, ndiri kutaura kuti wose kunova kumusha kwawachengetwa iwe wa baba, kusiri kumusha kwako, kumusha kwa amai vako kwawakaroorera mwana kwakunoona ambuya vake kwakunofira mumaoko maambuya. Saka wanga uchindiedza kuti regai tione kuti vanoona ivo vari kuti sumuka vanhu vakafirwa nevana. Ine handisumuke. Ine handisumuke sei vari kuti vanhu vakafirwa nevana sumukai. Saka ine handisumuke. Ndinobva nditaura newe nekuti pamberi pako pane rinda nyaya avepo. Ambuya vako vakaisa mwana wako pajana. Ambuya vako vakaisa mwana wako pajana. Saka naona vanambuya vanodya vakwasha. Baba vati wapajana asakuisa pajana naambuya vako. Rega withdraw. Yani anotisho wangu mwana mafira akaita aifanira kubuda ropa. Unodaira. Unodaira. Naona mvuu. Naona mvuu. Ira kushoma. Naona mvuu. Naona mvuu. Naona mwana mko. Naona mwana mukomana angato wasamusha. Naona achitorwa nemvuu. Ndiri muna Zambezi. Ndiri muna Zambezi kuMozambique. Tarira mai. Ndiri kutaura mwana angaita tuma speedboat. Baba ukudenga anditi ma speedboat ndo akafira. Ndiri kutaura mwana avigwa kaviri. Ndiri kutaura mwana avigwa kaviri. Ini zvanishamisa kuona munhu achivigwa kaviri. Tarire munhu wamai. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Hale gempakira. Akafira. Kuna
Munoichike mpaka iyoyo. Magwe. Haleluya. Amen. Naona vanhu vachifutiramu. Ndikaona vanhu vachimuka zviya zvekunotarisa rinda. Ndikaona pachiita chishamiso. Chiko chishamiso chamakaona. Chishamiso chandakaona pakufamba mwana wangu. Mwana wangu ndakazotamba twele mvuu. Akachizobudiswa imama ndakuona ropa. Andakuona pane chironda. Ndakangoona ropa chibira munhu asi munhu ari kubira mututu. Ndikati zvisinei. Mwari kuronga kwavo. Rega yedu tanorasa mangwana makuseni. Ndovatamukira kurinda. Ndakasvika bhokisi riri kwaro. Munhu ari kwake. Munhu akafukunurwa. Makaona munhu akafukunurwa. Bongu. Bhokisi richiti kwaro. Bongu. Munhu achinzi kwake. Bongu. Na withdraw. Naona mashura. Ndoanonzi mashura. Haleluya. Amen. Ndoanonzi mashura. Imimi pamakazoviga mwana kechipiri. Ndaona mwiri wake usina kukwana. Ndaona mwiri wake wanga usina kukwana. Uchiti pano pamoyo wakavhurwa. Wakatorwa dzimwe nhengo. Nhengo dzake dzose dzechirume dzakatorwa. We demand understanding. Yerusalema inokisa. Haleluya. Amen. Ruvara ngangona. Amen. Ruvara ngangona. Amen. Enti kudenga ati izo ikuyambutsei. Nyaya iripo yekuti mwana wenyu ari kuvharwa. Ndaona achimuka kunotsvaga vakamuuraya. Nekuti vakamuuraya varipo. Asi baba kudenga nditi muroora muridzi womukadzi. Baba atarimo munyaya. We understand. I serve a grow under. Endana avo vadzoke baba ivava. Vakadyiswa pane chinhu chiri muura wavo chiri kuvarambidza kudya. Pavari apa baba vachisumuka pane chiro chiri muura. Baba tiendei kwamuri kuenda mukotoka. Pamberi penyu panga patarwa rufu. Zvino baba tindirambe rufu iroro. Nekuti rufu rwepanyika pano hakusi kuda kwake baba. Hakusi kuda kwa baba. Amen. Zvino baba ndituma tinyaradze nyaya iyoyo. Haleluya. Indonyenda gatumwana baba yekutaura nevanhu venyika ino. Ndonyenda gatumirwa na baba yekutaura nevanhu venyika ino. Ruvara kwamare. Ini ndirizwi rakatuma. Ndirizwi raizwi rakatuma muvatema. Ruvara kwamare. Mwana uyu akafa. Wangu akatumwa nemotokari. Hazvikutyisa here. Kuti munhu anotumwa nemotokari. Oshaya kana paanobuda ropa. Oshara hake ndikabuduka diki. Rombo rakanaka. Munhu akatsika nemotokari akamira akachema neno. Baba.
Jitauranya Europa. Jitauranya Europa. Jitauranya Europa. Jitauranya Europa. Yani arikubuda Europa. Yani arikubuda Europa. Gawa uyapa arikubuda Europa. Gawa uyapa arikubuda Europa. Gawa uyapa arikubuda Europa. Gawa uyapa arikubuda Europa. Jite vanatumwa na Baba. Jite zanatumwa na Baba. Baro kwabo. Baro kwabo. Haleluya. Baba uyapa lo. Europa man. Europa man. Europa. Europa. Zareba Baba. Zareba Baba. Europa. Europa. Uchifamba. Uchifamba. Baro kwabo. Baro kwabo. Haleluya. Nakatumirwa ibi wanu wate. Nakatuma ibi wate. Nakatuma ibi wate. Mutaili wate. Kuzoea mutaili wate. Kuzoea mutaili wate. Kuzoea mutaili wate. Kumbirwa kudaropa. Kumbirwa kudaropa. Zilonda kukumbirai. Andikakwira chikomo cha maiko. Andikakwira chikomo cha maiko. Abati musasara. Abati musasara. Ose kutile kwa maiko. Ose kutile kwa maiko. Abati patichakwira chikomo cha maiko. Abati patichakwira chikomo cha maiko. Ibi mose musasara. Ibi mose musasara. Akumbirwa na Baba. Akumbirwa na Baba. Akumbirai warume. Akumbirai warume. Akumbirai mazibane mazimai. Akumbirai mazibane mazimai. Baro kwabo. Baro kwabo. Haleluya. Mpata Afrika. Jimmy watakatumwa na Baba. Jimmy watakatumwa na Baba. Jimmy watakatumwa na Baba. Madina,